Eh. Amana, ma zviri sei amana? Zvese bo. Nhasi Sunday kukarohwa masmarts kukanake. Alright. Aiwa, zvazvitofaya. Ozo nhasi wambofunga kuenda kuchechi? Aiwa. Chanditadzisa kuchechi ndaida manje but kuti uende wakapfeka mamvemve manje. Zvandisingaiti. Ah, zvakazvisingaite. Ah, chekupfeka chacho kuti undomira pakati pevamwe manje nebhutsu dzinonhuwa. Eh. Nebhurugwa rakaboka kumashure. Ah, zvifai. Saka hayi zvandiri izvi. Aiwa kana namufundisi unohagana naye. Eh, eh, Ndatohagana naye kuti na. Anakirwa mufundisi Aiwa. achiona kamukomana munyowani kuchechi. Eh. Hembe dzinyowani kaidzi. Eh, aiwa dzinyowani asi. Ika takaona kuti haa mamvemve anganyanyisa akabva ati rega tikutsvagirei hembe. Aiwa ndinotenda naizvo. Ndinototenda kuti ngazvirambe zvakadaro. Eh, chinyazotaura kuti kahwa kako kaika haufa mazuva. Kahwa wakaika handicharo. Musombodhiya. Eh, eh, musombodhiya. Wakaregedza? Haa ndakaregera. Haa ndichabata. Eh, unofanira kunyatsotaurira vanhu kuti vazive kuti wachinja. Kana kana iwe pakanotengeswa pacho unombondiona ndichipinda. Eh, mazuva ano hausi kuoneka. Aiwa. Mazuva ano hacharuva. Pakanotengeswa pacho handipo papindawo. Ya, ndozvinodiwa, unoda kuti uchinje uite umwe munhu. Ando. Koti rangu kana chisupa changu Eh. aiwa ndiende ruboko. Eh, ndozvinodiwa izvi. Toti isu totasiye. Eh, anofanira kusiya izvo, ufanira Makuita kuchinja. zvakanaka. Thank you very much vanhu vari kuita kuti kuda chinje chi life yake. Ende zviri kutoita. Zviri kutoita because Ndichani, ndakafara ndichani. nazvo ndikamuta kuti no Sunday ndoda kuinvita kuchechi kwedu. Oh, ndokwamaenda nhasi, ani? Eh, celebration Saka center. mukomana ndomutenda ndiye ari Alright. kutondikurudzira zvekuchechi. Aiwa handei. Saka aiwa. Eh, akuchechi kunodiwa, unofanira kumbononamatirwa uchimboona kana une mhepo ka. Zuva dzangobviswa dzese. Plus iye anofanira kudzidza kunamata ega. Eh. Wangona kujaira kungonamatirwa uchingoiswa ruoko musoro aiwa. Kutaura Ah, vanhu vanofara nazvo zviri kuitika izvi because kuda uri munhu wevanhu vanhu vanokufarira Kana zvisingaiti. smart yacho aiwa. Ah, ndafara. smart yacho na bho zvekuti. Akatonditi aiwa Sunday shuto ndoda kuenda newe ndikati ah, no problem handei. Imba yaMwari hakurambidzwi vanhu. Zvekuti ah, very nice. Saka pamberi apa tiri kutarisira kuona zvimwe machanges akatowandisa futi hanzi. Akawanda. Akawanda. Eh, because hazvifanira kungopirira pavhidhiyo panapa ona. Aiwa. Zvinofanira kutonyatsoitika. Zvinotoitika. Eh, andoona. Zvinotoitika. Next week anofanira kunge ane Bible rake. Eh. Tichakutsvagira futi dzimwe hembe. Eh, because hembe unoziva ifashion one set yefashion chete haibude. Saka takutsvagira kana 3 maset emafashion kana 5. Tomutsvagirawo kana kaformal. Eh. Karowa kaformal. Simbosiyanisa siyanisa next Sunday wendo wakarowa ini. Chikoro chiripo. Chikoro Toona chiripo. nhasi ndakatsvukira tsvukira. Eh, zvinonyatsoonekwa kwanyatsorwa mashavings ako bho. Vanhu vanonakirwa. Everyone is happy panakuda. Eh. Kuti akomana, hey. Bhutsu waanadzo ka bhutsu idzi. Inyaya yangoti nhasi kwanaya chete dzingone tutina tina but special. Aiwa special haamamitira zvakanaka. Vanhu vaungana vachindiona ndaka Vanhu vanakirwa vashamisika. kuti ndiko. Vanhu vari kutochema kuti hey. Kuungana kwavo vamwana. Because vamwe vanhu vaifunga kuti pamwe hauchinjika ona. Kuungana Vaifunga pamwe zvauri is permanent. Waona manje. Eh, but hazvisiri izvo. Vamwe nekutarisa kwavo vanenge vachitodziwa. Obvious vavenga vashaiki. Aiwa venga vashaikwa kune vamwe vatoto ah zvakuda here. Ah, vamwe But ndakaprove wrong. Takaprove wrong. Aiwa asiriye munhu wamunofungira. Eh, zvamufungiza kuti pamwe hazviitike zvinoitika. Zvinoitika ende inguva chete diki diki. vamwe nditobva kuchechi vataura kutoti "Ah, kubva kuchechi kuchechi kupi kwamuri kuenda kuchechi kuda kunotsvaga mari uko." Eh, vanoshoropodza vashaike. Vanoshoropodza vashaike but vanga vachirumbidza ndo vakawanda. Eh, Vanoshoropodza vashoma. Vanga vachirumbidza aiwa. vanakirwa. Vanakirwa. Vachiona mukomana, ah, mukomana. Mukomana. Eh, hanti Vamwe vari kutoshamisika. Vamwe vari kutoshamisika ndikuda here uyu. Vatorere kuti vaona. Ah, majaha. Vanongoshamisika vari kumateresi ikoko vachingori. Vamwe vari kutosvika. Ah, ndikuda munyowani. Ngoshamisika. Ato hautonzi kuda noti wakadhuku. No, etha no. Se. Ndozita nemhepo Zita iroro harichadiwa wakadzemedza. Pakuti anonzi kuda kwashe. Eh. Kuda kwashe bvuno. Kuda kwashe bvuno. Ndo zita rake. Ndiye kuda uyo wamaiziya uyo. Vari kutoshamisika ndimuri kutovaona kuti kune vamwe vari kushamisika. Eh. Vari kutofarawo kuti ah. Saka zvatinchiita manje apa tichingowapa maupdates. Next week futi tichange tiine maupdates tichinyatsoratidza vanhu kuti kuda waya zveshuwa ari kuchinja zveshuwa. Aiwa achinja. Plus, hadi unofanira kuziva kutaura kuti Eh, Akutogeza mazuva ano. eh kando haa hazvi kutochinja. Mbichana mbichana toti toti. Ah, Mwari vakanaka. Aiwa, Mwari vakanaka. Ha? Ndozva zvinoita izvo. Zvoziva zvinokuchinja kwacho hazvingotanga. Eh, hazvingoita ka mbichana mbichana. Because haana kuzvarwa akaita Eh, akaita sezvaaka- akatozvarwawo atori munhu aitoendawo chikoro achiita zvinhu zvake zvakanaka ende munhu akadzidza ka Akadzidza. chikoro chiripo ipapa apa ende chirungu chinobuda apa aiwa kana nesuwo isusu hatisvike. Eh. Saka haa, vanhu vachavhunduka. Mwari vakanaka. Haa zvinokudzwa izvi. Aiwa, zvinokudzwa. Saka next week tendine imwe update futi tichiudza vanhu kuti haufa but pahembe apa tifanira kutsvaga futi dzimwe hembe because so far zvamai manje idzi ndo dzingoripo chete idzi, saka hatizodi kuti urambe uchingodzokorodza because dzinokumidza kusakara vanhu. Aiwa, dzitodzokorodzwi ndedzekutoti wadaiso wobvisawo wotsvaga dziri nani. Saka pamberi apa kana Dzebasa unenge wakurwa hako dzebasa. Ndava kurova kuti mabhizi job twangu ndakapfekawo. Dzebasa dzedzi. Basa. Saturday panobva vagadzirwa futi smart Kuti futi wopinda Sunday. mumadhaka wakadaiso. Aiwa, dzidu madhaka, saka unyatsochengetedza pakanaka because wakaita zvekutamba unobirwa. Aiwa, dzikundoga ndoziva pandinozvichengetedza. Imba chaimayemunhu. Because wakaita zvekutamba vakomana vacho vanoziva kuti vajaidza. Vamutora. Vamutora. Manga achitotarisa. Wanga akuda kutoti Achitotarisa kubhutsu. Watoona kuti Vaziva bhutsu iwe. Didwa. Aiwa, haa, nice. Ah, nice. Ah, Dzokono nice. razongoshota, dzokono, Ah, but dzokono still- chete but bo But aiwa, kana nhasi standard. aiwa, Standard. Zvekuti aiwa, chimbovataura kuti wabatwawo zvakadiko patasvikawo uri munhu wabatwawo zviseiwo. Aiwa, hakuchiti ndabatwa zvakanaka, ndatambirwa zvakanaka stereki after service tikatodirwawo drink drink, aiwa. So magamuchira Jesu here mudara? Eh. Oh. Ya, vatoenda kumberi vakanorisirwa Jesus Christ vakanota. Vatenda kumberi vakanyatsoti aya ndauya zveshuwa. Pamberi penyu zvekuti haa, handifungi achadzokera kumashure, plus haatiti adzokeri kumashure. Ende atotaura kuti aiwa, ndaitirwa zvakanaka. Handisi zvatiri kuda izvozvo ona, ndokuti unyatsoenda kumberi, life inyatsochinja po. Izvozvo hazvidzokeri. Because state yaya yanga uri yaya isi boy, hapana kwaunosvika nayo. Kana dziri mhepo dzinofanira kubviswa. Dzinotopera. Kuenda kuchechi. Dzinofanira kutobviswa. Zvinhu zvacho zvitaramukewo. But hairi boa mana maita boa. Aiwa, akawanda. Anofanira kungotenda uchitendawo mavanhu vari kukubatsirawo mafanzi ako chichichi. Aiwa, vese vari kundibatsira vari, haa, ndinotenda zvakanyanya, ndinokumbira murambe mune mwoyo wakadaro. Because zviri kuchinja, zviri kuita. Ndinochinja kwandiri ende mega muri kutozviona ipapa kuti haa, hapana kudzokera shure. Aiwa, hatisi kudzokera mashure. Haa. Right, hairi bho kuda. Akawanda.